ZANU-PF Director of Information Farai Marapira panguva ino watakwa nevanhu zvakaipisisa after auya panguva inoi achidhisimisa nhau yema2028 elections achiuya achiti mutungamiri wenyika President Emmerson Mnangagwa is going to following zvaari kuudzwa nevanhu kunzi aiwa he must gana or run for the vision 2030. Nzara pana mashoko budacho panguva ino achitaurwa naFarai Marapira anobva subscribe like on the bell icon. Tienda painda sinobva tongogara anoposta this video ramuri kuona udanyora achiti Comrade Farai Marapira, ZANU-PF Director of Information, reaffirms the party's resolute begging of extending President Mnangagwa's leadership mandate to 2030. He credits the president's stewardship for driving economic revival and transformative infrastructure, asserting that continuity is essential to fully realize Vision 2030 and secure Zimbabwe's long-term prosperity. Thomas Kwanobda chitokwa panapa in the video naFarai Marapira achisimbisa kuti mutungamiri wenyika hapana kwaari kuenda. Tipina macomments mamwe anopinda vanyora achiti dictatorships force themselves on the people with the help of greedy and self-serving people like you and that corrupt and cowardly army. ED is not delusional about that though. He knows Zimbos don't like him. That's why he deployed parallel structures and VARs. Vanopinda vanyora achiti ukaona baba mumbavoramba vongoita remind everyone kuti ndivo baba ziva kuti zviri kuitika plus havambotori nawo conference neubaba wacho. Vanopinda vanyora achiti it is not his job to make such pronouncements. Marapira Farai angadii hake iye akapinda basa zvechifesi otongoramba achinanzva ED. Vanopinda achiti respectfully noted, Zimbabwe's progress depends on open discussion, constitutionalism and the collective efforts of its people. Continued dialogue and around leadership and development goals is essential for building a prosperous and inclusive nation. Ndomashoko anobuda achipiturwa nevanhu pamusoro pepost yaMarapira. Pinai comment section medu nzamafukuro enyu matudi pamusoro pechitiko ichi. Aiwa musawa subscribe or like, hit on the bell icon.